Akuru vedare, he went chipane kumbare, Didzaman. So, Yaman, Mabiri, Minister, I would be Didzaman Akuru vedare. I was born 1997 in Chishawasha Hills, and then we grew up in Mbare. In the pits at school, on the way of Mbare, Chipanatango and the Seguango, Chito Mbare Goods. Ndugucha zvakawanda. I've done my collaborations with big artists such as like Ana Chucky Vibes, Soja Love and stuff. The famba one even wakuru, dinesha ndadzidzawo. So this 2024, we go from the fireworks and then ndakutenda kune vanhu vanotitsigira, you know, this genre of music. Zvizvino zvakaoma from scratch semaghetto hits. Hapana chimwe chinhu chatinoda kunze kwelove ne support yenyu inini nevanhu vakafanana na Saint vavava Simsilex and Olipa vakawandawanda vanotikokawo vachitibatsirawo. So chinhu chikuru chinoda kutendwa because usati wane zita Sterek Sterek kunongori machallenges akawanda kuti most of the people vanoda kushanda navo navasungira vanosarudzawo vanhu vavanoona vachivaitira. So tingangochikomborero kuonekwa tiri patv nei chikomukana tisinge chichikwanisa kutaura nevanhu tinge chikwanisa vazivisa kutaiwa gore rineri igore remabhomba. So whatever we do in the music style, you don't have to take it personal because hatisikuita zvinhu personal, we just entertain people, ndobasa redu. So this year I'm gonna promise expensive styles, mavideos manyowani, masongs manyowani. Vanoda kutibata tiri vanhu vakasununguka zvatisingaiti. Vamwe vanotaurawo matauro avo vachiti ha munhu akadai munhu akadai, but usaite zvekuudzwa, usajaere nyoka negavio iripo. Just come to me, uya undoudza vanhuvapanhu vanoda kuti tishandewo mangoma madzikoma wakasununguka kuti tambirawo. Aiwa chinenge chichikomborero, we are free kushanda nemunhu wese. Vanhu vanoda kutibata macollaborations, vanoda kutibata kumashows esezvo yaredi. Tinoda kusimbisa, tinoda kutenda kasingaperi vanhu vanotisimbisa serisina mukoma Saint. So vanoda kutibata phone number dzedu, unobata panumber idzi 071 577 6968, again 471 577 6968. Hit my Facebook page, unokwanisa unoona maisangutika Facebook page yao Didzaman Weku Mbare official. Kumayoutube chinhu chese zvatikutaura tichikugadzirisawo, asi zvatasunganidza, we are still in the process yekusunganidza zvinhu zvinhuwandawanda mamistakes nekuvhara magiye pakaita se. Be feel free, mukationa mastreets atisi vanhu vakasununga, tisi vanhu vari vakaoma zvedu muwestereki. Ngei kwatiri tione seiwo patatadza, hatimbozvione zvizvi. Pamwe tinoona kutadza nekusaziva, pamwe tinotadzawo nekuziva. Ukuonawo pandakanganisa uchindionesa mufana wangu pakadai so pakadai so, zvinhu ngazvifambiswe zvakadai zvakadai. Tinotenda zvinhu zvakafana izvozvo. Maghetto hits zvandataura kuti maghetto hits vanenge vachiteerawo tozotiitiri influence maghetto hits. Izvezvi kumbare kuna vafana ane kutosvika ma1000 anenge achiita sati amukoma apapi. Musati nyanye kutarisa zvinoitwa namukoma zvakaipa, but tarisai zvinoitwa namukoma zvakanaka. Unoona sei ghetto isi kune nhau yanetsa Sterek iri kurwiswa nemunhu wese, irwiswa nenyika yese yeKristu. Madhiraivhi akaita sinina mutoriro aya inonzi ndambakuudzwa akaonekwa nembonje pauma. Zvinhu zvekuti audumba hatidi kuti titaure zvakawanda about madhiraivhi. Muri kungoona zvazvakaita vakoma vedu anadhobha dhoni, tisingataure mazita vanhu vakawanda tikereya vakasenzeswa kupi nekuda kwemadrugs. So we just wanna say ghetto is stay away from drugs. So tisingaira nyoka negavi toera nyika iripo. So we wanna do this a freestyle team. Me tell them say kunyangwe Peter Jesu akamuramba, Jesu akamuramba, Jesu akamuramba, tipei mari ana basa asingakurasise ndi mwari wenyasha. Hey, majuda murikuona ma relationships akangofanana ne sponsorship. Ukangotadza kuvimbika cheta iwe unonyura kuita unge ship. Wangu isusu takarambana asi hapana patinga vatadze kukwazisana. Moyo wangu unobayikana hana yangu inorova. Me tell them say wakambozviitawo here zvekuti bhewa kwakati handichakuda. Woti neniwo womtuka zvinorwadza, woti ndine vakawanda kudarika iwewe, asi kana wamumba ndangariro dzomufunga. Chiko chandaifunga dai ndakaziva ndisina kutuka. Again hongu isusu takarambana asi hapana patingatadze kukwazisana. Moyo wangu unobayikana hana yangu inoro.
dzinovatsika tarisana.